Muri yeZimbabwe aiwa munzana nezuro vaJobSikhala vachangobuda muusungwa aiwa vakapa deep words mashoko anobata vachinyatsokutaura kuti aiwa ini ndakamira papi akanyatsotaura position yake kuti inini sezvo ndabuda muusungwa avanyatsotaura position yake chaiyo mupolitics. Muri yese nosati tapinda munya iyi nokuti tachibva wasubscriber woleka woturn on the bell icon tomotsvana maupdates anokupa pano paZim News Live. Totoona kuti mupepa reNews Today rinouya richitaura zvakatagwa naJobSikhala richiti for nearly 2 years I suffered in my oppressor's prison. You prayed for me to be released from the jaws of my tormentors. You made loud claims for my release, as you know that I was innocent. You stood with my family. I'm crying as I type this message. Sanoendrambira chiti JobSikhala akabva taura mashoko ekuti I'm prepared to pay any price for the love of my country. I am prepared to pay any price for the love of my people of Zimbabwe. I'm prepared to pay any price in the defense of democracy, freedom, and the happiness of our people. To all Zimbabweans in the country and the diaspora, I thank you. Let me thank all progressive organizations in politics, in the media, civic society, and churches. And those who can say, aiwa, those who have taken on JobSikhala chiti, I will pay any price. Chichangoita cheti kuti tingobvisa the regime yeZANU-PF, tingobvisa operation iri kuitwa vanhu munyika yeZimbabwe. Sandosvitagona JobSikhala kuti aiwa inini I will pay any price nokuti ndimi akamira neni. Tinoona mamwe mavhidhiyo pasocial media vaJobSikhala vachinyatsokusimudza maclouds vachitaura mashoko ekuti aiwa I will pay any price kuti ndikwanise kubvisa the ZANU-PF regime nekubatirirwa neoperation iri kuitwa vanhu munyika yeZimbabwe. Aiwa muri yeZimbabwe chimbotudzai munoti kudii pamusoro pemashoko aya. Aiwa musakangana kusubscribe, kulika pachena kuturn on the bell icon. Tombotsvana maupdates anokupa pano paZim News Live.